maitete vatenda masponsors avo emovie Lost in Ashes uku Heralds yabvuma. Aiwa maitete chibaba, welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Mama wona khatate zizi aiwa tata mbomanya kuti tinoona Lost in Ashes muchationa ma pictures umo tangati report kateregai tikurege muzvionere first hand mabasa akaitwa nemusikana. Thank you guys so much for your patience. Tadzoka nenyaya dzenyu, please don't forget to like and subscribe. So vatanga nekutenda vakati ivo, after investing thousands of dollars all by myself on the making of my movie, I then decided to do the premiere. I announced my plans, and then I had special people who came through and said we will partner with you on the premiere. I would like to thank companies and individuals who partnered with me for the premiere success. I would not have done it without you. I didn't get time to award you on the premiere, so that better indeed door-to-door delivery, bringing your sponsorship, appreciation certificates, and also do an advert for your business. Vatanga kutendwa the Minister of Tourism Barbara Rodze na Emily Jesiah, Honorable Minister or Deputy Minister of Sports, Recreation, Arts and Culture, Arts Council of Zimbabwe, Realness, GI Glow, Bruno, T-Schedule, Top Snatch, Car Rentals, Anti-Joy, Holy Creations, Candice Chipadze, Boss Gaga, Pauline Berengwa, nevamwe vakadaro. Kwatendwa zvakare Shumba kukanzi Vedweka. Vazhinji vaiti hatina kuona Shumba vachitendwa. Vedwe, dzidzai kuti murume uyu ndewangu, he is also provider. Regai muone panozobuda mazita kuya kwatisingawanzomirira kuya kwakanyorwa kuti special thanks to my loving husband Gilbert Candiado for his unwavering support and encouragement throughout this project. Heralds yaburitsawo an article about maitete Lost in Ashes premieres. Vati ivo history was made at Westgate Cinema on Saturday as socialite and comedian Felicitas Maitete Murata staged a grand premiere of her film Lost in Ashes, flanked by 7 Nollywood heavyweights in a cultural fusion never seen before on local soil. Aiwa maitete vadadisa guys kuona Mike Ezerunye, Mike Godson, Anita Joseph, Chinyere Winfred, Joy Patrick, Ike Odife, Flossie Florento, vakanga vari ku red carpet ku premiere uku. Munongozivawo pavakapinda dressed in white and gold, she walked into the cinema with a commanding aura, instantly drawing comparisons to the Woman King. Cameras flashed and fans screamed as she raised her hand high and declared, "My glory and crown has been returned." Musakanga mweka zvakanga zvamborasika musikana paakambopinda mukati, but arikuti, yes, I was lost in ashes, but I have reclaimed my crown and my glory has returned. It was a moment of victory, power and dominance that captured the essence of her journey. Inside the theater, she blended seamlessly into her lead role in Lost in Ashes. Her tone, energy, and chemistry with the Nigerian co-stars brought depth to the film, while the settings, both culture and urban, added authenticity. She even speaks in Shona during one of the conversations. Thousands of audience roared with approval, with many breaking into song and dance to celebrate the homecoming of a woman who has endured storms and turned her lemons into lemonade. Not just lemonade, but a sweet one for that matter. Pa acceptance speech yavo maitete vakati ivo, "Thank you Zimbabwe, thank you Nigeria, this is my moment and I have come to reclaim it." Aiwa vanhu vakasumuka, standing ovation, what thundering applause. Minister Jesiah vakafara chaizvo vakati, "We are all alive to the fact that the Second Republic is running with philosophy that Zimbabwe is open for business." I wish to re-echo that mantra and say, indeed, Zimbabwe is open for business in the cultural and creative industries, as is already enshrined in the NDS1 priorities. So vakabva vada kukanda ivo mashoko eSecond Republic. Naye vedwe tiri kufarira isusu timu reNollywood. Aiwa ivo vari kuti it's open for business. Vari kuda ivo kuti vamwe vanokwanisawo kuita zvekushandidzana nema international actors and actresses. Aiwa ngatite izvozvo nekuti hanzi tiri open for business.
the lady of the moment, the ambassador, the conqueror, the survivor. They buried her and she germinated. They bent her, but like a phoenix, she rose from the ashes. I tap into the anointing. This is awesome, Njenjenje. Amhlophe siyakuchayela ihlombe sithi halala. Ndimamwe mafans akhe vari kufara vachibva nepantutuzi yatunqa kuti aiwa musikana watidadisa. I watched the movie. The picture quality and the way you were speaking English is amazing. It's like you were doing acting all along. History was made for sure. The event was well organized and there was a great turnout. Nevamwe mazim celebrities ka tisingambooni vachijikidzana namaititi aiwa vakatoona kuti hapana chekusarira ka takazoona vewatch muchiuno navo vapinda. Ko mazim celebrities hatisi kumboonawo vachiuya pano kuzokoshesa wani zvakaoma chete. Vanhu kana vachikubata sedombo rekukoshesa manga vakazoona kuti uri Diamond vanorwadziwa. Respectfully wakaenda nechimuti kusvika wadzoka nacho wega, hapana anochibata. Maititi vangoti mambosoloka havana kana basa ndezvavo izvi. Pachitika zvese izvi, Cat Family haina kufara nebehavior yaMai Jeremiah, kunyanya Bruno abva angoti aiwa iwe musikana you are not loyal zvachose. So pachiadvertiswa Premier, Mai Jeremiah vakati sisimeli fanai kutenga chikota chechicken ine ikoko ndanonokerwa biango Durban ndou yako upenyu. So instead yekuti vaende kunomirawo neumwe wavo kuPremier, even if you are not at close range, the fact that she stood with you paunga wapinda mumatroubles zvabva zvaita kuti vanhu vazhinji vabva vati Mai Jeremiah ka munhu asiri right zvachose. Bruno ndiye atanga akati imimika ndimi mumwe anongopumukawo imi takakupai masofa edu, not even a thank you. Dzidzai kutenda sister, mune kamwe kakumhanya kamuinako. Dai makaita plane crash ikoko so that you can end up maita lost in ashes. Munofamba kuendepi because vari kunosapota mumwe muna aimira nemi naimi. Handisi kuti chii kana kuti cheye, but with all the support that Maititi gave you, wakuronga jeni yekutiza lost in ashes bo kwacho. You know, sometimes we help people or stand with them pakaoma. Hazirevi kuti taama friends or taa closer, but pane chinhu chinonzi gratitude mulife. Mai Jeremiah makundikana kuchiratidza. Just to post about lost in ashes zvako kungotiwo handei tese kuPremier kukundwa namai VP vakataura kuti munhu wese kulost in ashes, but chandoziva Mwari vanotumira vanhu mareason akasiyana-siyana mulife. I hope one day hamuzofungi nguva iyi mukati ndimi muri kupisa nemuchireveiko imi naimai imimi musatifendere kwa mukwanise kumira nevakamera nemi. Why muri kupwisa zvinhu zvisina kana basa rese kudai? Muri kupisa pai pacho munenge wonyoka imi. Okay, kuenda kumovie matadza bo kuadvertise movie yacho not even a single post. Weganda rangu akaoma matokanganwa chazuro nehope. Mandiyo mukadzi imi vanhu vari muC section muri kutaura zvemovie endai ka imimi. Ndevamwe vaakumira naMai Jeremiah vakati bodo hatidi kuudzirwa zvekuita isu, endai imimi. Ranyanya kushamisirei movie racho rekuti every blogger must stop their daily life and attend that. Siyai munhu nelife yake wedway. Kana zvakubatai musasvike papeji ramaigoro. Handiti imi ndimi vatsvene vacho, endai ikoko. So ndo maopinions ari mumastreets kuti aiwa Mai Jeremiah vakaratidza kukundikana because Maitete vakamira navo pane zvese zvakanga zvaitika izvi, but ivo vanodecide zvavo kuita take a back seat vodotravela kuenda kuSouth Africa. Nyaya dzekutora masides, bitterness, this and that, maallies aya haana kana basa rese guys. Kana munhu achinge angoita chinhu chinodadisa senyika, aiwa let us be proud of that. Yamai Dilimba hatiiregei zvedu makatoiona kare kuti mama chero vakanzi vamire paside pamakamera aya paitorwa mapikita vakangogeza vakaenda kuLost in Ashes vakaramba vachingotaura nezvazvo. Vakanzwisisa kuti munhu anogona ange ari under pressure obva angokuti imirai paside. Kana pabva kuNollywood ka vanhu haungazombosweri uchinetsana nevari local. Totofara chero mai dzabo vakangoendawo vakanomira navamwe. Ndo zvinoitwa kana vanhu vachinge vaita zvakanaka. Parufu, pamuchato, mukufara, mukusuwa, tinofanira kudzidza kumira tese. Thank you so much for watching and please don't forget to like and subscribe. Vaya vasina policy
itaise izvozvo. Link mu comment section naika.